we don't need to be provoked. Mnangagwa must understand that we don't need to be provoked. All the threats zavari kuita nema moves avari kutraya kuita, I can guarantee you they are bound to fail. Very soon tinenge tapedza kuita put everything in place, tichabata macommanders ari kuSouth Africa tichivazivisa ma updates aripo, then tichazozivisa ruzhinji rweZimbabwe address yamunenge muchienda kunobata maoko. Mangwana akanaka muri yeZimbabwe uri musi wa 8 February iri svondo kudai so ndiri kuuya nenyaya inosiririsa zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Hatisi kuziva kuti chii chiri kunyatsoitika, but tiri kuona kuti macomrades ese revolution kunyanyanya Geza revolution vari kupera 1-1. Hatisi kuziva kuti chii chiri kunyautora nzvimbo panapa, but muri yeZimbabwe chandauya kuti ndiite panguva ino kukuratidzai nekukunzwisai mashoko ekupedzisira akapedzisira kutaurwa naComrade Saruwaka. Pane nyaya dzakawanda dzinenge dzichingotaurika, dzinenge dzichingotenderera, zvinhu zvinenge zvichingoitika tinozviziva. Hatizivi kuti mumwe musi zvichaperera kupi, asi tinoziva kuti nyaya dzekuti zvinotemesa musoro panapa. Comrade Saruwaka vane mashoko avakapedzisira kutaura padandemutande pavo vachitaura kuti zvigananda love elections. They were so excited when Chamisa came back. They know very well that it's a walkover. Even if Chamisa gets 10 million votes, they give themselves 20 million votes and announce the results. Zvekuti tiri vashoma munoudza Sadaki, munhu wese ndati revolution. Ndo mashoko akapedzisira kutaurwa naComrade Saruwaka. Nezuro pane mamwe mashoko zvekare avakapedzisira kutaura amanzwa ndichimboisa apa mberi apo. Anova munhu wekuti anga ari focused in terms of nyaya dzepolitics. Papane kamwe kamufungiro kavaita. Pane rimwe statement futi ravakambobudisa pakabatwa president weVenezuela paya navaTrump vakatotaura zvakanzi zvoni kugona chigananda, kubata chigananda wobata nemukadzi wacho, woendesa nemukadzi wacho kuti chisazononetsekane mberi ikoko kwachinenge chaenda. Ndo mamwe emastatement avaitaura. Nyaya yavainyanyisa kudzidzisa maZimbabweans nekunyanya kuudza maZimbabweans kuti hanzi ziso ngarisabve pamuroyi, hanzi munhu wese ngatifokase pabhora. Kune zvinhu zvakawanda zvakangoitikawo even murevolution. Kune nyaya dzavo dzaingoitikawo kubva kumashure, ende maitoona nyaya dzacho zhinji dzimwe takambobuda panapa, tikambonetsana, tikaita sei, tikakumbirana ruregerero. Ndo zvazvinongoita kazhinji. Vanhu vatoredi nawo tinongosangana nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichingoitika, but muri yeZimbabwe tingaita sei? Tiri kungoti may his soul rest in peace. Kana uri kurwadziwawo nesituation iri kuitika iyoyi yekuti Comrade Saruwaka akusisina, zvakakosha kuti panguva ino ungonyora kuti rest in peace in the comment section.